Nhasi ndoda kutanga neyambiro. Ndava chakatanga ndo chakachenjedza. Mafotos enyaya yatinayo nhasi. Taisa link racho mudescription renyaya ino. Nyaya yairi panapa inyaya inobata, inorwadza, inosiririsa, inochemedza. So last time takati kune vanhu uyai muone mafotos ekamwana kaya kakanga kauraiwa mubathroom kaya netuma videos twacho takaona vamwe vakutorwarawo nekunga vaona. So nhasi ndiri kutanga neyambiro yekuti kana uchiziva kuti hana yako inhete uye kana uchiziva kuti unorwara uri mune BP, please usandoona mafotos. Nyaya yatinayo nhasi haina kumira zvakanaka. Vana amai vakuru vanoti nzou hairemerwi nemushinga wayo. Please ndapota ndiri kukumbirisawo kuti chengetedzai vana venyu muri mega, nekuti nyaya dzevana dziri kuwanda, nyaya dzekufa kwevana vachiuraiwa nevanhu vanenge vachisiyiwa vakanzi chengetai vana dziri kunyanyisa kuwanda. Hatichazivi kuti nyaya yevana toifambisa sei. Ratova dambudziko, vava munzwa uri kubaya uri mundove. Nguva yapfuura iyo takauya nenyaya panapa yemwana uya akaurayirwa mubathroom nemushandi. Nhasi uno tauyazve nenyaya yakaitika kuMwenezi yemwana akapiswa. Nyaya iri pano inorwadza, nyaya iri pano inosiririsa. Mafotos andinavo emwana akapiswa nemvura. Anonetsa kutarisa. Well, zvisinei tichangomaisa mugroup redu reWhatsApp, nekuti WhatsApp channel iri yakuramba kuti tiise izvozvo, asi tichaisa mugroup reWhatsApp. Imiwe zvimwe zvacho unotoshaya kuti vanhu vanenge vatopfura Satani kushata kwacho. Tine nyaya yamai vari panapa vatakabata vari kuMwenezi, vakasiya mwana wavo aine next door yavo vanoloja pamwe chete. So vakasiya mwana vachienda kubasa. Yanga iri tsika yavo yavaiita mazuva ese vachiti vanobhadhara munhu uyu kusara kwaakaita nemwana. So next door yavo yakasara ikabhoilisa mvura, ikagadzika mwana mumvura inopisa. Kutaura kuno kwatiri kuita kudai, mwana akatoshayika nekupiswa mumvura inobhoila. Ngatipindei munyaya yedu tizvinzwire tega vachitsanangura ivo amai muridzi wemwana. Uyewo kana uri mutsva kusvika pano paUtindi TV, gara wabayawo pakanzi subscribe apo, uchaona kabhero kanobuda ipapo ka notification bell kakanzi all. Wobva wangobaya ikako kuitira kuti pese patinoposta chingava chipi zvacho unowana notification inouya kuzokuudza kuti pane zvitsva zvauya. Mwari vakukomborerei, Mwari vakuitire zvakanaka. So ngatipindei munyaya iyi, asi nyaya yacho inobata. Hai, nyaya yangu yakamira yakadai. Mwana wangu achiita munhu akamupisa, anoti akabhoila mvura, mwana kwakubva anopinda mudhishi remvura yaipisa achida kumugezesa. Asi munhu akaona zvinhu zvichiitika anoti mwana akanga aita tsvina. Mwana aita tsvina ndokubva anzi mira pazuva, amiswa pazuva ndokunzi iwe hauchafa wakaita tsvina zvachose mukati meupenyu hwako. Ndokubva abhoila mvura nechitini pamoto. Abhoila mvura nechitini pamoto ndokudira mudhishi. Paakandodira mudhishi ndokutora mwana kwakugadzika mwana mudhishi. Agadzika mwana mudhishi ndopakabva patsva mwana kubva muwest kusvika kumakumbo. Kuti tichienda kuchipatara isi hatina kuzwa kuti mwana akanga afektwa nemoto nemvura yaiya kupinda mukati. Kuchipatara vakangonoti masuperficial zvinokasira kupora. Inini ndangoona mwana kunze kwakutooma ndisingazi kuti mukati makatoafektika kusvika mwana pakutongozoshayika zvakangodaro. Munhu akaona zvichiitika uyu aripo padhuze here? Aripo padhuze here? Uye munhu akakura zvakadiiko
akaona zvichiitika iyeyo? Wava munhu mukuru here kana kuti atoriwo mwana? Munhu akaona zvichiitika ariko kumba kwake, inini ndiri kubasa, ndatova kubasa zvaizvozvi, kutoonekwa kake anenge kwava manheru ndachaisi. Munhu akaona zvinhu zvichiitika anotovawo mai, madzimai vanotovawo nechimwana chavowo. Anokwanisa here kuzotiisirawo audio achititsanangurirawo kuti zvakafamba sei munhu iyeyu? Anokwanisawo here kuzotiisirawo audio pamunenge machaisa mabva kubasa pacho? Anokwanisa kuisa audio. Chati anokuisirai manheru kana ndachaisa. Okay, pakanaka kana masvika mumuti atiisirewo audio chitsanangurirawo zvakaitika. Mafotos amasenda ari kuramba kudownload, ndokumbirawo kuti mumboita resend, mutangise kumasenda zvakare, then mobva matisenderawo nhamba dzababa vemwana wacho. Alright. Okay, mazvita amai, maita basa. Toonana manheru munhu iyeye auya atiisirewo audio mazvita. Takaitawo rombo rakanaka tikakwanisa kubata vamwe maizve pavanogarisana navo vakaona chiitiko ichi chichiitika, vakatitsanangurirawo maonero avakaita. Regai tinzwewo kuti zvakafamba sei mai ava vachiona mwana achipiswa mumvura, vakazvionera pamhuno sefodya, kwete kuita zvekunzwa. Makadii indoitwawo maitino, ndini ndakaona kutsva kwakaitika kwemwana. Ndandirumba mangu, saka ndakanzwa vaigezesera mwana padhuze nehwindo remba yangu. Ndobva ndanzwa mwana kuchema, ndikati regai ndidongorerawo nepahwindo. Ndikaona mai ava vachiti mwana pinda mudhishi uyu. Mwana akati mvura iri kupisa, akatanga kupinza gumba, akati mvura iri kupisa. Zvikanzi pinda ndokuti usazviitira tsvina. Saka mwana uyu akapinda mudhishi muya, akamira vaimutsikirira pasi kuti agare mumvura muya kusvika mwana wacho. Pavakazosumudza musoro vakaona ndakavatarira nepahwindo, vachibva vazotora mvura inotonhora ndokudira mumvura ine mwana. Already mwana anga atotsva kare. Ndobva vati pavakaona ndavaona, ndobva vatanga kuti ko apa waita sei? Semunhu wemwana ana akangoti ndadona. Ndobva ndati sumudzai mwana tione. Ndobva vamusumudza, ndobva ndati mapisa mwana. Kanzi musadero maitiro. Ndikati mapisa mwana, honai mwana akatsva mwana tsoka, ganda repasi petsoka rakabva rese. Saka mai ava ndo vakapisa mwana, ndakaona zvese. Mwana akapiswa, haana kutsva ega. Amai, muchikucherechedza here madhetsi akaitika zvinhu izvi? Mwana akatsva musi wa19 February, ndo musi wakatsva mwana. Ndobva azoshaika musi wa3 March. Akatsva musi wa19 February, ndo kushaika musi wa3 March. Mwana anga akura sei? Anga akura zvakadii? Mwana anga ane 3 years 2 months. 3 years 2 months ndo makuriro angaita. Kune ripoti here yakaiswa kupolisi kubva paitika chiitiko ichi? Chikatika kuti pakatsa mwana ndaingova ndiri one, hapana ikwanisa kufambisa zvinhu zvese, ndaingova ndiri one. Saka pakazobuda information yekuti mwana haana kupinda mvura ega, ndopandakabva ndati regai niende kupolisi. Polisi ndobva yasvika ikati kana pakadaro mwana anenge akutenda akutonovhukunyura. Ndobva ndangoti it's fine, regai ndichingosiyana nazvo. Kusiyana nazvo sei makaramba pfungwa yepolisi yekuti mwana avhukunyurwe? Hapana pandati vanga inovhukunyira mwana, dei akanzi mwana anonzi akafira pamba, ndopa zvaitika tinondovhukunyira mwana nekuti mwana afira pamba. Mwana akagara almost 3 weeks ari kuchipatara, ndobva afira mumaoko echipatara. Saka reason yekufukunyura bva ndandisingaioni kuti yanga iri yei reason yekuti mwana anoramba achifukunyura. Plus ini ndandava kuda kuitawo peace of mind, ndandava kuda kuchizorodzawo pfungwa dzangu, ko zvakundiremera ende zvasiri easy kuti ndichigamuchira kuti ndo zvatoitika. Ndosaka ndakangoti kavasira nemwana wangu azorore, ndinondowa nekuzororawo. Okay, ndiri kupanzwisisa. Baba vemwana makaparadzana here kana kuti muri mese? Kana makaparadzana mungangotipawo in brief ka brief background kenyu nababa vemwana tione kuti zvakamira sei kusvika pakuzoparadzana kwenyu. Kana muri mwese it's fine, uye kana muri mwese baba vanga varipi pakatsva mwana
vanga imi mati manga muri kubasa ndofunga zvimwe zvezvino makandiudza but yanga iri call zvino ndakuda audio yatoda kushanda nayo pano paTV. So mukandipawo in brief background yenyu nababa vemwana kana makasiyana mama nenguva yakadii masiyana zvakamira sei? Vana tu vandiri kuona panhingirini pastatus yenyu ndevenyu futi here ava? Mune vana vangani amai? Saka uyu andiri kuona futi uyu ndiye akashaika here uyu? Pavana tu ava vari muri kuona musikana akagara pasi ndiye mwana wangu muhombe, uyo mwana watete vangu, mwana wangu muhombe musikana akagara pasi. Wamuri kuona uyo ndiye wacho akashaika wacho iyeye. Nababa vana takanga takaparadzana 2022 bopa takaparadzana. Hapana zvakangonetsawo, pane zvakanetsawo pakati pedu isusu tiri vaviri kusvika pakuti takazosiyana hedu. Baba vemwana vakauya here kurufu? Uye muri pamwe chete here panhau dzekuchengeta mwana asara iyeye? Muri pamwepo here? Parufu pakashaika mwana vakauyawo here baba vemwana? Ende kana vakauya comment yavo iri kuti chii? Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yababa kanjanda uyaikane muone eutakanjanda waita mukurumbira Utindi TV amakan komana weta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni utende baba nesuo tasimuka tarirai